Asi kana mbomboza kuti bhodhi yakutoda kusvika. Kudhara takangomira ngatimboimba ichero kari mumusoro. Inini kandoda kuti mulenzi mbodzenyu dzese pasi down. Mazvinzwa. Iwo kana tako kunhamuka usaite zvokutamba nengoma. Andinoridza. Toda kuti practice yedu inge inyatsoonekera kunzi nokuti munoziva kuti kunhu kwatiri kuenda kwako vana vekoingamura dzakabva kunze kwenyika. Saka toda kunyatsoonererwa zvakanyanya. Tangi shaure. Ndimi mufudzi wangu. Hapana chandingamboshayira. Uri pamberi pemufiye akafirwa kaunyikadzira. Toda kunyatsomuitika. Hapana chandino. Amen.